Tangana zvekare kwatiri kuita pachannel yenyu One Chivhiti Kulian TV apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo. Iko zvinezvi ndiri kutambira nyaya dzinosiririsa dzandiri kunzwa kuti zvoni Honorable Amos Chibaya and others involved in a car accident in Gokwe. Nyaya iri kubuda pane mukomana anonzi Wezhira Munya ichibuda update yacho source iri kubva nekuchange radio vari kuti Honorable Amos Chibaya was involved in a car accident together with leaders Angelina Kasipo, Simboni Mpofu, Mavis Mashumba and Trevor Piri. Those injured including Honorable Chibaya and Leader Mpofu. The accident occurred today in the afternoon, 11 April 2026, while the group was traveling to Gokwe. The vehicle was badly damaged and some passengers sustained minor injuries. Leader Chitsapi was taken to the hospital for treatment. Speaking to Change Radio, injured Honorable Chibaya said that the car hit a cow that suddenly appeared from a blind spot while running. Ndo mamirira akaita zvinhu zvacho, ndo maitikira zvaita kuGokwe. Honorable Chibaya vaisangana netsaona, mota yavo yavanga vainayo ndo yadhuma mombe yangobudikira pa blind spot, ndo zvakonzeresa tsaona izvozvo. Ende paitika tsaona iyi vanga vaine vamwe vanhu vavanga vainavo ipapo, ndo maitikira ita zvinhu izvozvi zvimuri yeZimbabwe nai. Saka ndangoona kuti zvakakosha kuti tingogara tangozivisana, taonesana zvinhu zviripo zvaitika nemaitikira azvaita, so that vanhu vanozodingana, nekuti tikuziva kuti mazuva ano tori nyaya dzakawanda dzikutongoitikawo dzikutongopisawo. Saka vanhu vanozofunga kuti pamwe zvigananda zviya zvanga zvateya munhu or something else. No, it's not like that. Nyaya iripo ndeyekuti motikari ndo yaita se yadhuma mombe yacho yabudikira pa blind spot vari kuGokwe, ndo kwaitika nyaya iyoyi, kwaitika tsaona iyoyi. Saka ndangoti ndingoya ne-updates yenyu munoziva kuti ineni pama-updates handina nungo ndinoramba ndichingodhiliva. Ndisanda disappear zvangu muri Zimbabwe ngeriva ndakoshandisa mukana uno kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana ma-study permits. Ndiri kuti pane company inonzi Education Research, iyo yamukoma Owen, ndiyo vanokwanisa kukuitira izvozvo. Ikampani hombe asi yakazvipira kuti regedzai tinobatsira vana vekumusha, vana mazimba vese handiti. Saka garai maitirwa zvinhu izvi. Kana uchida kuvhurirwa FNB business account woregisterwa company bata Education Research, nekuti ndo vanhu vacho vanokwanisa kunge vachikubatsira panyaya dzacho idzodzidzi.